Kunyanya Drewmas Media Group 2 wana Igwe wana Chairman wana Wenji wana MUNHU wana Soko nerimwe timu rese wana Sakile watina opanapa ai wanasi tina mukoma yendi kuno kwa Rusape isu tagara tinotsikwa ameno vamweko kwasatambokuona iwaiwa isu zvedu zvinofaya tinowatenda mukoma yendu vanopishinura nyaya dzakadzikadzika vachiita kuti vanhu vayamurike vanhu vachibatsirikana matambudziko achipera. Tinotenda neDrewmas Media senguva dzese. Don't forget to subscribe to Drewmas Media. Drewmas Media taking you to another level. Yadzova hayo nzouya kuenda. Makadiko muri yeZimbabwe indinonzi maitanya maisokostina ndiri kufara zvekare kwazisa Drewmas Media zvekare tiri kufara zvekare kuvana mukoma endi mukati meguta reRusape vari kuita kuti zvinhu zviendeke basa riitwe zvakanaka vanhu vasunungurwe mukati menyika yedu yeZimbabwe. Ndichingoti nini, don't forget to subscribe ku Drewmas Media kuti tinzwe nyaya tisunungurwe, vanotibatsira vatibatsire. Handina mazhinji. Thank you so much. Indri vachiera. Tinokukwazisai mhuri yeZimbabwe nhasi rarimwe zuva. Nhasi tiri munzvimbo yeRusape apo tashanyira zvakare mhuri ine dambudziko randinovimba kuti mukupera kwechirongwa chinechi tichange tawana vangave vana madzibaba vana sekuru chero vane masimba ekunge vachirwisana nemweya yakaipa kuti vange vachibatsira. Rangu zita ndinonzi Neshamba. Senguva dzese mhuri yeZimbabwe tinokurudzirai kusubscribe ku Drewmas Media. Drewmas Media taking you to another level. Nhasi chirongwa chatinacho hachifadze, chirongwa chekuti ndinovimba ruzhinji rwevanhu muchange muchitipawo maideas ekuti mhuri iyi yozvifambisa sei, kwete vaya vanongotaura zvisingavake, vaya vanouya kuzotaura zvekungoshaya kuti munhu ashaya chekutaura uya achitaura, kwete. Chinyaya iripo huru ndeyekuti mhuri yatinayo muzuva ranhasi inge ichibatsirika. Pazuva imhuri yeZimbabwe, zita rangu nonzi Mavhera, ndemakore 22 ekuberekwa. Dambudziko rangu nderekusaona. Dambudziko rakatanga ndiri 2008 ndiri grade 2. Asi ndiri grade 2 ndakafamba ndikabatsirwa ndakabatsirwawo kune vanobatsira nezvomweya rikaganuka. Asi ndati fambe ndakanga ndafamba 2018 dambudziko rakavhurauya zvakare raiva rakambondivinga futi kumasure obva ndatadza kuona zvakare. Ndakudonyora form 4. Ndakambotanga kufamba muvanhu anobatsira chifungo pamwewo ichaonawo rubatsiro. Ndakazongosvikawo pakuzotopererwa netariro. Saka nhasi ndichingone padambudziko iro, asi ndatambudwa. Chinonyanya kunditambudza ndechekuti usiku ndakarara kazhinji kacho pane chinhu chiri mukati mudumbu mangu chinondiita murume usiku ndakarara. Asi chandiita murume chinopinda mukati medumbu rangu, chapinda nguva chinondidhonza sikarudzi dzangu kumasure. Ndoita kunge sendakatakura munhu wandinaye. Musoro wangu unorwadza ndichinga ndiri kubayiwa mukati memusoro. Imwe nguva maziso angu anofurudzwa nechinhu chandisikaoni. Saka
ndingotambudzikawo pasi pezuva. Kune Zimbabwe dai ndivandibatsirawo kune vanokwanisa kubatsira dambudziko iri. Ndingodawo kupona kuitawo zvekuita wangu. Wambotaura nyaya yekutekenyedzwa? Sometimes ndingotekenyedzwa mukati mwapwa ndimbotekenyedzwa, asi tichitekenyedzwa daro ndopechirobvo chandiita mukadzi. Saka hei nyaya yacho yakaoma. Isusu shona yandoziva kutekenyedza nditi ndikuya kwokuti munhu anoita kuti useke. Chokwadi. Unotosvikira pakuseka here kana wanzwaro? Ndiri mukurota kudai ndinongwa ndinotoseka. Paunotekenyedzwa pacho unotekenyedzwa wakarara? Ndinotekenyedzwa ndakarara. Okay. Ko pauri kuti kumashure kwako kune munhu uri kunzwa, unenge uchinzwa sei? Ndotozwa semunhu ari kumashure kwangu, seari kundijakurudza musana wangu uchirwadza. Asi sepakumbofamba kwamaita zvainzi chii? Kufamba kwataita, mukati mekufamba nhau yaibatwa nedzinza rari kwangu. Ndisi pane ushereketwa urombo wakaitwa pamusoro peropa rake. Handingazivi, asi mukufamba pane aimborondawo dare kuti paudoko hwako pane chipo chakaonekwa chikunzi uchazoita mubatsira vanhu vane matambudziko. Saka chipo ichocho chakabva chakasike kutsikwa nevavengi. Saka ndakasvika padambudziko kusaona zvaibotaura vanobatsira kumashure. Pazuva mhuri yeZimbabwe, ini ndinoitwa mai Atofi, ndini mai wacho. Mwana wangu uyu wakavamba dambudziko rake ari mubhuku rechipiri. Dambudziko rake wakatanga kutadza kuona kwaaigara. Ndanisi kugara naye, wakanga akakumbirwa kugara naye ngemwana watete, mwana wanzvadzi yababa ake. Obva ndamudaidzirwa zvikazi mbuya mwana uri kurwara. Ndikati waita sei? Zvikazi takaenda naye kunoitwa zvekuweodha. Ndinofunga kuweodha kwaakaita, ndofunga wakatarisa welding machine, ndofunga ndo yakamuafekta maziso ake. Saka ndakanotora mwana ndikagara naye. Ndagara naye sekudaro mwana uyu takatsvagiridza zvimari tikaenda kuchipatara. Asi tasvikawo chipatara zvakazi zvamuri kutaura zvinyatsotsanangurika kumaziso emwana wangu, nekuti kana ari maziso ari ega haafanirwi kuti akonamise mitsipa yake, anofanirwa kungorwadza maziso chete. Saka ini ndani chakaitawo chipwere, hatina kungozvigamuchira, takangotopuhwa mishonga bva tatoenda kumba bva tangogara nemwana. Asi dambudziko ratonyatsoupera patakamurapisa sekudaro. Takazongofamba-fambawo muchiwani. Pane zvawakataura chiwano chakazi ndaimoita, zvakazi ndaimotora, zvakazi mwana wayo wakapuhwa munamato, zvikazi ngaende kotsveta muchikuwa padzinza rake. Wakaenda kotsveta sekudaro. Hazvinopedza wiki, mwana wakabva takatogara takawarairwa. Zvikazi mama, muri kuona here muti uyo uri apo? Ndikati waona sei? Ndakabva ndavhunduka. Zvikazi ndauona, ndatanga kutoona izvozvizvi. Ipapo wakabva atotanga kutoona, asi mitsipa yake yanga yakadini, yaingoramba yakadzikiswa. Saka ndokutanga kuona kurwara kwake, asi ina hatina kunyatsoona kuti chiwano, asi zvaitodudzira kuti changa chiri chiwano. Wanga asikadi kunyanya kutaura nevanhu. Wana wamai wamweni wake waiti akada kutaura nawo zvimwe zvinhu waitovhiringidza totsvaga pamhasi ada kutorowa. Vamwewo waiona wakadzi akuru wachiti mwanawo zviri zvega here izvi. Ubva tagara zvakadaro. Mwana wakadzokera zvekakare kwaaidzidza ari mwana wanzvadzi yatete ake yababa wake. Mwana wamwana wanzvadzi yababa ake abva aenda koodzidza. 2008 ini ndanda kutogara muno marusape, ndakanga ndatobva ikoko. Saka 2018 mwana wakatangwa nditsanangura dambudziko rake, zvikazi mai, inini zvinhu zvandiri kuzwa panyama yangu hazvisi kutsanangurika, uri kuzwei? Zvikazi ndiri kungozwa maoko angu ari kuita kunge ane chwewa, ndichinga ndakaremerwa mumwiri mangu, ndichiita sei handisi kunyatsozwisisa zvinoitika panyama yangu. Ndikati ngatinamate zvinopera. Saka dambudziko rakaramba richitokura, dambudziko richiramba richikura.
dzamara mwana wakati mama ndikuramba nchidini ndiri kuona dambudziko ramba richikura. Ndakabva muno marusape ndikaenda kusangana nemwana mamutare. Ndasangana nemwana wangu pamutare vandaona zveshuwa mwana kutotambudzika nemaziso. Ndakati maziso vandati handei kuiunit. Vataenda kuiunit pamutare. Takasvika ikoko zvikazi maziso aya hazvisinyatsozwisisika kuti chini. Mune mari here muende kuHarare nawo? Ndikati handina mari. Zvikazi saka munoita sei dai mutsvaguridza mari, mwana uri kutokanganisika bichana. Ndakaenda ndakatombodzoka kuno kwaRusape. Kwava ndazoenda kunaye kudziko kwacho kumusha kwake kwamavhera nditaurire vamwe vana baba wacho ndo zviri kuita mwana. Vana baba vakati soko iroro ramutaura hatina, mwana kuti uri kurwara hatizvizivi. Takabva tataurana nababa vacho vachifonerana naye akati hongu ini ndiri kurwara. Zvikazi saka hautauri ngei, wakaramba akanyarara. Saka dambudziko rakaramba richikura. Mwana wakazobva kuhanzvadzi yababa ake uya kuzogara pamusha. Agara pamusha sekudaro dambudziko rakaramba richikura. Ndakafonera mai guru wangu anogara naye wacho ndikati mai guru ndafunga nditore mwana uyu ndigare naye padhuze nechipatara uye ndichimubatsira kuchengeta sekuti mwana uyu kuti haachaoni zvinokunetsai. Ndakabva ndatora mwana wangu vandagara naye pano pandiri pano. Abva taona dambudziko vataenda kuchipatara naye. Waukama wacho wakabva wakondibvita mari tikaenda naye kuchipatara. Wekuchipatara wakangoita saizvozvo kuti hazvisi kunyatsozwisisika kuti maziso aya oparetwa here oita sei, hazvisi kuzwisisika. Akabva ati munozouya pane chirongwa chiriko zvemuti hamuna mari chekuti aitwe pachena. Ndakabva ndadzoka zvekare naye kuti aitwe pachena kuoparwa maziso ake. Wakanamwa bhaniji saidi handichazviti rudii rwipi rakanamwa bhaniji kuti aoparetwe. Wakandoramba futi kazi mwana uyu hazvisi kuzwisisika kuti maziso here kana kuti chini. Wabva amunamura bhaniji kazi munofanirwa kuenda naye kwamutare. Kwamutare kwacho hatina kuenda. Takandozozi hamusi kuchaenda kwamutare kuya kubva tatoya utogara. Ndopabva patanga kusimuka lockdown yatanga. Zvinhu zvese zvakabva zvaisa musoro pasi. Ndakabva ndatogumirwa. Mwana wakanga kutanga kusimuka paari kusimudzwa paakarara mumba umu. Waisimudzwa achikandwa uko achisimudzwa achikandwa uko. Wakati mama ndikati ndiri kuzvizwa ndakutomuka kuya imo ndiono kuti chii chiri kuitika. Ndakapinda imomo wakanga ndakati simuka umo woita zvekumira. Akasimuka wadaro wakabva asimudzwa bva araswiwa uko. Ndikati mwanangu iri dare handicharikwanisi. Ndakanga ndakutora kuti tigare tese sekuti hausi kuona. Ndichikubatsiridza ndoita sei kundoendawo kuchipatara nekuita zvimwe zvinhu. Saka zvezvadai izvi ini ndaremera. Handei kudziko kuti waende koona kuti wangakubatsira sei nechinhu chakakugara chinana kuzvara nacho. Saka handei totaura. Takasimuka kubva muno marusape ndikatsanziridza nelockdown yo ndikasvika bocha. Ndasvika nemwana takataura nyaya yacho, asi ndichiona nemaziso angu ini ndakaona unga zvanga zvisi kunyatsogamuchirika. Kwasvipa dambudziko riya rakatanga kuuya. Mwana wakatanga kuti akangorara wanga akaradzikwa pamubhedha, wakagara pamubhedha. Kabva asimudzwa bva araswa. Ndinda ndakarara naye nemuhanzvadziya nemunin'ina wake handichazivi nomumwe wacho ndakangama. Vabva asimudzwa bva araswa rasiwa bva aiwira. Kubva ndadaidza vanhu uyai muone zvandaitaura zviya. Vakauya maiguru baba mukuru havana kuuya vakati ndanoita daurara. Vabva vauya vabva vagara. Nguva bva atanga achidini achirasirwawo achirasiwa. Ndikati mazviona ndikazi ndazviona. Ndikati saka ina handikwanisi ndosaka ndakauya nemwana uyu kuti adini zvioneke mudzinza kuti vanhu vobatsiridza mwana uyu sei. Saka takabva tagara ipapo. Ndinofunga ndakapedza mwedzi miviri ikoko, asi ndichiona handina kunyatsa kuona vanhu vachibatsirana kuita musoro pamwe chete kuti wabatsiridzawo mwana wangu. Saka ndokutsanangura kwandiri kuitawo mhuri yeZimbabwe kuti mwana wangu uyu ndinokumbirawo rubatsiro rwenyu kuti mumubatsirewo. Mwana uchiri mwana mudiki, mwana wangu une makore 22 ekuberekwa, asi dambudziko rake harisi kupera uye washaya mubatsiri unonyatsa kumubatsira zvekuti dambudziko rake ripere.
saka ini ndiri kuti ndapererwawo nezano ndibatsire iyo wanhowe pamwana uyu ngekuti zviri kundiomera kuti mwana wakadaro ndigare naye upenyu hwese haana chaanoita haana chinyi kana chaanoita hapatorina saka zvakaoma saka ndinokumbirawo kubatsirwa uye ndichitarisa ndisati ndapedza ndichitarisa wana wacho kubva kuna wokutanga kusvika wechina wacho wana vacho vese vane dambudziko musikana wacho mukuru unobuda mukaka mumazamu asina mwana wacho wokuyamwisa hatorina nembereko yacho mukomana mudiki wacho unondopembera nenyika ino iyozvi kubva zona kuswera zuva ndakatozwa maproblemu kuti wakatobva pabasa paainge ari uri kundombeya nenyika ino umwe wacho uri muno marusape uri kutombeyawo hapana kuti ndinoti upi uri nani ba saka ndinokumbirawo ruoko rwenyu mhuri yezimbabwe kuti mundibatsirewo ine handina chandiri kutoita ndikutorwara apa nditori panapa saka sekuona kwenyu uroyi here uri kuitika kana kuti ndongora iri ngozi inini ndichiona mataifambira uyu wacho mukomana vaitaura kuti itori ngozi iri kuda kutoripwa munhu uri pane mukomana uri kuti uri kuzinga uri kuda kuripwa nekuti matauriro amaita dambudziko iri ndiri kuona achinyanya kumhanya kudivire ngozi kudarika revanhu vanogona kunge vari kubata-bata mushonga kunyange zvazvo zvichizogona kunge zvichisangana saka tingative dzinza vari kuti chii pamusoro pedambudziko remwana wedzinza vari kuti hazi ngatigare isusu hazi hatifambi isusu tiri masda hatifambi hatifambiriba madambudziko tingati baba mukuru aigara nemwana uyu wakatombozama kuda kufambira mwana wakatombopinduka naye chechi dzemweya kuti inini mwana womunin'ina wangu handingamusiyi akadaro ndoda kumubatsira saka pakazoita zhowe kuti imimi muruda kufambira muzviprofiti munotaurwa zvakawanda munosimuka nyaya dzakawanda dzozosimuka nyaya saka imimi garai paumba baba mukuru wakabva wateerera nyaya iyo wakabva watogara nanhasi kubva wangogarawo zvichireva kuti vane zvavanoziva zvavaiziva kuti zvinogona kuzotanga mhepo dzinogona kuzotanga kusimuka handizozivi zvangu right. Saka tingati rubatsiro rwamuri kuda pari zvino rubatsiro rwakamira sei rubatsiro rwandiri kuda pamwana uyu ngerwokuti abatsiridzwe kuti abviswe mweya wakaisirwa panyama yake achisinoti ararame mauri nokuti ana muzvara ainawo kana muchida kubatsirwa muri kutarisa kune vedzisvondo here kana kuti chero anokwanisa kunge achibatsira chero ari anobatsira dambudziko iroro achipera ndiyo anditi kutarisira kuti auye kuzomubatsira murezimbabwe ndicho chirongwa chatakupai zuva ranhasi mamunzwa mwanakomana ari kuchema-chema anoda rubatsiro mavanzwa zvakare amai vari kuchema-chema vanoda rubatsiro isusu tateerera zvavataura hatisati taziva kuti dambudziko nderechii ingava zvikwambo here zvemudzinza zvakasiyana-siyana ingozi here chii chiri kuitika mukanzwa vachitaura kuti mukomana aingonzwa kukandwa nemamatambudziko aataura akasiyana-siyana zvinorwadza mhuri yezimbabwe ingofunga chete kuti dai ndirini ndainzwa sei ndinovimba tichakwanisawo isusu sedrumas media kuvatsvagira mhuri iyoyi kuti vange vachikwanisa yambuka vachikwanisa kakubatsirika nyaya yenyanyondibata-bata ndiyo yemukomana yekurwara nemaziso ari kumagrade 2 dambudziko ndobva ragadziriswa rikagopera akunyora form 4 dambudziko riya futi radzoka nanhasi haasi kuona asi zvinorevei zvinoratidza kuti kana paine vane masimba vaya vanokwanisa kumubatsiraka meso ake oona zvakare ndinovimba tichakwanisa kuwana vanokwanisa kubatsira dambudziko iro rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba shumba yakudzova yakuenda takubva
mumusha unoka werusape takananga guta guru reharare. Senguva dzese, don't forget to subscribe to Drewmas Media. Drewmas Media taking you to another level. Ndopakutenda kuna Tanyaradzwa ndiye akatibatira mushina wedu zuva ranhasi. Ngatibatanei mune zvimwe zvirongwa. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga.